Muri yeZimbabwe kwazivai ndauyawo pano ndine nyaya ndiri kusangana nayo pano iri kunetsa iri kunzi kune mukadzi ari kunzi akauraiwa nenzou kuKariba. Ndo nyaya iri kunetsa pano. Asi nyaya ipa yatanga ingoriwo nyaya yekunzi pakadaiso asi yazopera yakune zvematongerwo enyika pakunzi inzou dzenyu mimi vanhu veZANU-PF muda kutipedza munyika. Zvinhu zvingotaurwa zvakasiyana siyana. Saka nyaya iri kubuda panapa iri kunzi Mrs. Fortune Kondo, a Kariba woman, was trampled to death by an elephant on her way home yesterday. The incident comes barely a fortnight after another Kariba resident was attacked by an elephant. In the pictures, the community members are seen in distress. Ndonya eripo ikubuda. But maZimbabweans havasi kuitora lightly manje kungoti just like kune munhu angorewa ile atobuda vanototanga kutopopota. Asi chiri kunetsa chaizvo for the government to construct a good conservation park. As usual, you don't care about the people. Zvava nemakore zvichiitika, vanhu nemawildlife havagarisani. We live along Gonarejo and Malilangwe, but you have never heard of this. Why? Because the areas are well fenced. Urikona nyaya iripo. Patonzi akunana Gonarejo chinji kuti unotogara zvakanaka but azvibude. Zvokuti munhu auraiwa nechakati because kwakafenzwa zvakanaka. Izvi zvikara zvibva zvavharirwa mukati. Asi kusaidi uku kumanje uku ndoko akunetsa. Kwekuti kuKariba kunonzi kwabuda nzou yatsika munhu kwakatsika 4 days ago kwatsika umwe munhu kwatsikwa futi pachingopera 4 days varongodzi vangoenda se vauraiwa nenzou. Saka pakunzi imimi vanhu imimi ndimune problem. After all zvese maZimbabweans ndo zvinovadira kuti ivo vanogara vangonanga to the point vanonanga munhu wavo vega. Hazvisi nyaya dzekuti ndisu zonzi ndisu tataura, vanonanga mumwe munhu wake wega. Mumwe ari kuda ari kuti timu reZANU-PF muri kuromba nesu. How can you focus on these natural problems and catastrophes when you don't even know how to fight artificial problems? Pakashata. Mwari kuti what happened to the Human and Wildlife Conflict Relief Fund? Intobuzikana teka bundere. AzveZimbabwe ndo dzino dzimari dzacho dzakutoti dzaunoti dzitakazomboziswa maZimbabweans kuti kune mari yakadaro inobuda. Bozi mukasatoziva kuti kune mari yakati inobuda ndokutaurira munogona kutochovha chimwe chidecade kotozobuda umwe anotanga kuti ayegwa iwe pakashata. Umwe ari kubudawo ari kuti let's kill them since we have more than we can hold and also since it's a drought season it can help mitigate hunger. Umwe ngatichiuraya mhuka dzacho because mimi nedzakawandisa mungosiya dzichitapukira dzichirasikira nenyika dzichinopedza vanhu. This is situation here pakashata. Umwe ari kuti terrible. Hey, those elephants in Kariba are a little bit aggressive. Ko mwana onyorera mukati o level here mangati mati todiko naye akomana tazvinzwa ndikati ko nyaya yemwana pane mwana waya zvakashata chabata mwana wayanzi uko chabata waya o level akasungwa pakasungwa ana Jameson Timba ari mukati. Saka anything chavarida kungotaura maZimbabwe varobva vari remind kuti how far mamati kuti nyaya yese ingoti yangotaurwa muZimbabwe varobva vangonongedzerwa ivo. I understand and I know kuti vanokwira BP but andione kunge pandininde kuti vakwire BP because ndo vari in charge of the nation, ndo vari in charge. Saka pazvinhu zvese vanobva vangooneswa handiti muri kupemberera muchiti muri kurowa nyika muri kugona nyika apa matadza haufa muri kupaona sei apa. And after all nyaya dzemhuka dzataurwa pari kunzi budisai mwana o level onyorera mukati here pakaipa. Muri yeZimbabwe ndangoti ndidarike panapa ndichikuzivisa izvi zviri kutaurika zviri kuitika. So kana uchingosvika panapa first time yako ndakanzikukumbuisa ugare wasubscribe ucomment like ushare undiudzawo kuti nyaya iyi uri kuiona sei.